kudenga ndikuzivi asi chandinoza ndechekuti munhu anonzi murume kana kuti mhuka inonzi munhurume haiendi kudenga nemhaka yeiko handikuzivi asi haipindi nokuda kwekuti Jesu achitanga kuzvarwa vanhu vakamhanya nemakuhwa munhurume akamhanya akandodzana Herudhe kwanzi kwazvarwa muponese uko Herudhe akabatwa neshungu Herudhe aiva munhiko aiva murume zvadaro Herudhe akabatwa negodo panguva yakabatwa Jesu muGetsemani akatanga kwanga watungamira vanhurume varume panguva yekunyangwe nevadzidzi vaJesu vadzidzi vaJesu ndo vabhishopu ndo vaprofiti ndo vafundisi ndo maerodha ndo vanyori ndo vaparidzi ndo vadzidzi vaJesu asi vakaverevedza vakatiza vakasiya ari woga asi vaifunga kuti vangwana vagona kuti musiya ari woga asi haana kusiyiwa ari ega. Ndichikutambirai zvekare pano paTrare 263 pano panyanya chikuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yako mudikani kusvika pano pathis YouTube channel, uri kudya manonoko kana usati wasubscribe, wona isusu tinokubatsira nemaupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe kujajana hakuna kunaka. Jajana hakuna kunaka, atiziye mutsvene wacho ndiani? Hapana anoziva mutsvene. Ndine video randinaro riri kutendera ma-streets e-social media remadzimai avo vanga vachiti hakuna murume anopinda denga, murume wese haasi kupinda denga. Isusu varume tanga tichinzi denga hatirioni, denga nderevakadzi chete. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya yemapostori aya echikadzi anga achiti denga haripindwe nevarume. Subscribe pathis YouTube channel mahara, inini ndichange ndichikuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kujajana kuriko here kuti isusu vaburume tobuda tichiti vakadzi mupinde denga? Mwari ndio vanoziva izvozvo. That we need this video. Simon wekurini asi kunyangwe nazvino panyika ino yatiri nenguva ino haasi kuwanikwa murume anonzi Simon wekurini. Haako. Vadaro saizvozvo akanorera Jesu ivo vanhu ivo vatachitaura vai vakasvunudzwa varume vai vaiva mapofu vai ndo vakanotipikirisha maruwa bhendesa chidzure kuise chimwe chitsva chiri point ndo vakamhanya kunotora chimwe chipikiri munhara vaiva vanhurume ava vakaita chipikiri vakarovera mumwe akati matokangana chikwangwari chokuti ndiye mambo wavaJudha aiva munhurume akakaramata paradha kuti anorovera futi chipikiri. Hazvina kugumira ipapo, Mwari akamuropafadza nokuti haana kudonha ari paradha nokuti Jehovha akada kutsamwa aidonha ari paradha. Asi nokuda kwekuti zvizvo varume zvakaramba chienderera mberi vakabva vaita sei uyo akanga arohwerwa padivi pakapo ndopaakati kokana zvavo chizviti mwana waMwari zviponese nesuwo tiponese. Akanga ari murume varume ndo mbavha